Maswera sei, makadii vadikani, makadiko? Isu tinorwara tadzokazve nhasi Thursday ino kuzonzwa shoko raMwari nokudzidziswa nokungorayirana kuti Mwari vedu vanodei mukati meupenyu hwedu. Tinokufarirai zvakanyanya. Tinovimba Mwari vakakuchengetai vhiki rese. Muitiwe zvakanaka naShe muzita raJesu. Ameni. Amen. Tichaverenga shoko raMwari rinowanikwa kuna Jeremiah chapter 33 pavhesi 3 rinoti hanzi zvonidanai kwandiri ndichakupindurai, ndichakuratidzai zvinhu zvikuru zvakavanzika zvamusingazivi. Saka munenge mubvunzo ndada ngonzwawo kuti kana Mwari vachiti ndichakupindurai vachazotitaridza zvinhu zvikuru, vanenge vachimbobvira vanhu vapi, vanani vacho vanozopindurwa nokuzovataridza zvinhu zvihombe hombe? Because tikatarisawo munyika kune munhu ari kusitiragwa veduwe, kuti anotombofunga kuti Mwari vacho variko here, kuvanombotsvagwa sei, ndovanamata sei, ndopugama sei. Kune imwe hymn yokwedu inoti hanzi ndoshonga dzakadii kuti muzondishanyira. Zvoreva kuti anga atorwadziwa munhu iyeye ashaya kuti ndopfeka chii, ndopfeka hembe yakaita sei, ndobvarura mwoyo wacho here, ndobvarura hembe ikandobvarura mwoyo. Zvinhu zvakaita sekuti sungei. Saka mino vadikani ameni chingobatsiranawo kuti zvakamira sei, kana Mwari vachidai vakutaura papi. Pamwe vafundisi uine vano, pamwe vaovhasiya kutaura. Handiti zvakare. Okay, vhesi yacho ikuna Vhesi yacho ndiani? Jeremiah 33 verse 3. Oyo vhesi 33. Yeah, and in pana kuna Romans kuya pa Romans 15 pa verse 4 panoti especially pamati hanzi kuvafundisi here kana kuti ndanani, pakati izvoni pa verse 4 hanzi nokuti zvose zvakanyorwa kare zvakanyorerwa kuti zvidzidzise isu, kuitira kuti kubudikidza nokutsungirira nokukurudzira kwamagwaro tive netariro. Saka isu ndisu, everybody, kuti hazvina kana mugano. And then pane papa pa Psalms 105 pa verse 8 pakati hanzi he remembers, what ndimwara, hanzi he remembers his covenant forever, the word he commanded for 1,000 generations. So shoko raMwari kuti rakanyorerwa 1,000 vanhu vasingaverengi, munhu wese aizoya panyika after vana whoever, you know. So I think kuti zvitotaura munhu wese, ndo maonero angu according to these verses, kana sina kutadza hangu kuinterpret. Yeah, because kunogona kuine munhu wari kutoshayiwa kuti zvokumboreveiko, shoko ndinoverenga, ndinonamata, ndinotsanya, but zvinhu zvakasunga, asina kuziva kutoti aiwa Mwari vakutaurawo utesi. Saka anengada kunyatsotsanangurwa kuti anyatsonzwisisa kuti itaimu zvayo, but Mwari vanokuziva. That is so true. Ini ndakazongoconcluda kuti shoko rese rakanyorwa mubhaibheri yabva kuna Genesis kusvika kuna Revelation nderangu. Yeah. Nekuti kuti timuzive handitika, we can only find Jesus in who he is in his word. Nokuti paanoti achiti zvinhu zvese zvichadarika, everything else shall pass away but his word shall remain. Ranga risiri kunzi, I know kuti pane shoko rakataurwa rainge riri specific either to varume, to vakadzi and to madzimambo. But ukada kutarisa apa muprofita Jeremiah inguva iya vana vaIsraeri vakatapwa neBhabhironi, handiti?
and Mwari vaitaura shoko vachingotaura shoko vaipa shoko kuna Jeremiah semuprofita wavo ndiye aiva. But ukada kutarisa apa, this word was not said specifically kunototi maybe kumadzimambo or anything like that. Asi kuti rakangotaurwa kuvana veIsraeri. So kumwana weIsraeri rainge riri applicable to whoever. So isusu handiti tinozviisa vana we are also the descendants dzaMwari takasunungurwa through the blood of Jesus. Takavawo vadyi venhaka pamwe chete nevanhu vacho vanonzi vana vaMwari. So this word is also applicable to us. Nekuti nodanei kwandiri takupindurai pamusoro pedzimba dzeguta rino. So kana pamusoro pedzimba it's with every household ine munhu nemunhu wese unotenda kuna Jesu. So iwo kana uchitenda kuna Jesu, this word is also yours. Pane zvinotaurwa zvinonzi hanzi there is a rhema word spoken and written. Rhema handiti ndo spoken word rekuti as you are reading maybe the Bible, mwoyo wako unogona kutsikirirwa over certain things, or Mwari vanogona kutaura kwauri pane mwoyo wako neshoko or a scripture or something that becomes your rhema. But this written word is also the same way. For me, I feel like this word is just as powerful. Written word is just as powerful as spoken word. But zvinongoenderana nekuti iwewe uri kuzvikoshesa sei, uri kukoshesa sei shoko iroro, uri kuritapura here uchiti ndofunga pamwe this is not mine, this is not mine. But if you go pamberi paMwari and in his word uchitora shoko ravo iroro uchiti shoko renyu iri Mwari, this is for me, it works for you. It works for you. I think even nyangwe rakataurwa kumadzimambo chairo chairo shoko iroro ukariclaima ukazvitorera iwewe, that word works for you. Because Bible inoti pakutanga there was the word, and the word was with God, and the word was God. And isusu tiri vaMwari, takada Mwari, tikamugamuchira. Bible rinoratidza anzi for God so loved the world, handiti. And he said his only begotten son, that whosoever shall believe in him, whosoever shall believe in him who is the word, and this is his word, and if I believe that word, it is mine. Yeah. Ndomafungira angu ini. Yeah, chokwadi. Imwe nyaya ndeyekuti munhu anenge ari musituation yatitorei time. Saka kuti azoziva kuti zvinhu izvi ndezvangu kana kuti hazvisi zvangu. Saka munhu anenge ada kungoudza kuti aiwa rinoto ndorako chaiko chaiko manje weke. Ndorako chaiko chaiko nokuti izvoni Mwari vanongoita zvavanoda nevanhu vavo nenguva dzavo. Havaudzwi kunzi itai izvozvi, izoitai apa. Pavangodiwa kuita ndopavanongoita. Ndosaka muchiona kuti vakangoitisawo Maria nhumbu pasina murume, vakaitisawo vana Sara dzatiwo chembere vana, vakaitisa vana Elizabeth vatiwo chembere. Vanongoita zvavanoda ndozvavanoitisa. Yes, but also we have to understand shoko raMwari rinotaura kuti kunamata Mwari or kutenda muna Mwari does not mean the absence of zvinotiwira. Ndakamboerenga rimwe bhuku rinotaura kuti vanhu vazhinji they fail to see the love of God nenyaya yekuti tine zvakatiwira zvakatimomotera zveupenyu, nhamo dzeupenyu, mamogeji, unofanira kubhadhara rendi, unoda kutenga chikafu, maschool fees evana, vabereki vanoda kuchengetwa, zvakawanda zvakakumomotera. So in that chaos you fail to see the love of God, because unochiti zvandinonamata Mwari wachona, how come he's letting me be consumed by these things?
But instead, mune izvozvo zvese zvinotiwira, we have to still see the love of God in it and allow God and invite him into our situations. Because zvazvinoita sevanhu kazhinji, and I do it a lot, ndine ndine dzangu dziri kundinetsa, handiti ndotononamata ndoudza Mwari nditori mupreya ndotonzwa mwoyo wangu uri wagutsikana. Pandobuda mupreya muya handisiye nhunha dzangu, ndinobuda nadzo ndochitanga kuti manje ndozvifambisa sei, the papi ndofanira kudzvingiridza nekubatanidza papi nepapi kuti tigadzirise nyaya idzi. So I think it's very human and somunhu chaiye zvakaoma unless the Holy Spirit helps you to put your trust and to believe in God. Yeah. But kunamata Mwari does not mean the absence of trials. Ndosaka even we have ma scriptures anotaura kuti ranganai henyu zvamungarangana asi hazvingaite sezingatongobudiriri. Pane imwe vanzotaura kuti hanzi muchafamba mumoto nemumvura, handiti? But the Lord is going to raise a standard. Those things zvinotiwira, but isusu chatinofanira, we have to go back now to that word again. Iroro, and then say Mwari. We have to continue speaking the word of God. Time ya Mwari hapana anotomboziva kuti is it going to be a day or 2 days or 3 days. Pana mufundisi wakauya recently kuchechi kwedu kuvaitaura kuti he has been praying for a tent here. Ameno anenge vaida kuita church, ameno some place, and vange vasina nzvimbo yekunamatira. Amen. He's been praying for a tent, and he only got that tent after 20 years. That's when he got the tent. So there is also that kuti nguva yaMwari yakasiyana. Ukazotarisa even unoona kuti pane vamwe vanhu vanorarama. Pane mwana anonzi wamufundisi Guti, ndimufundisi Guti vaye vanenge vainzi vaive nemwana wanga ari disabled. But look at, yes, the miracles that God made him perform, that he went through baba vacho, but mwana wavo iye haana kuita se, was not healed. So even in that, we are supposed to still see the greatness and the goodness of God in those situations. And I say, Mwari, imi I know that you can do it. Ende Mwari munorapa, ende Mwari munopa, ende Mwari munozarira masuo, ende Mwari munoita izvi. So I am not going to allow this to stop me from seeing the wonders of who you are. Because pane zvimwe zvinhu zvinotitisa kuti tinotitadza kuti tione kunaka kwaMwari. Pane zvimwe zvinhu zvaunazvo zvokuti we ought to be grateful about certain things that we are not. So you'll find what I think umambo hwaMwari, if we put gratitude more pamberi, zvinotipa kubatsira kuti tinzwisise. And garai mushoko iroro, claim that word for you, just continue speaking it. And nenguva yaMwari anozvizadzikisa kana zvifanirwa kuva. Okay, yeah, sure. Pane mumwe musikana swaigara achiti izvoni wanembopinda nese kudhara aiti hanzi like she trained herself, aida Mwari zvokuti anzi trained herself kutarisa zvinhu in a different way. Anzi akatomboti aita like she's been successful in something kana some bigger project or something. Hanzi vanhu anenge achipembera achiti makorokoto chichi. Hanzi pfungwa dzangu dzatokumberi kuti I wonder kuti after this what challenge is coming. Kuti hanzi ndotoziva kuti it's not always zvataura nachena izvezvo kuti hazvirevi kuti zvinogara zvakangonaka chete. Saka kuti iye angozvidzidzisa that way kuti kutarisira kuti anything can happen, you know, I can whatever. And like she would wonder kuti I wonder what challenge is gonna take me through izvinezvi, you know, pamwe afoira kuti apasa that other challenge akapfuura nayo zvino nezvino achingoenda. Every now and then there's always something. There's time for joy, there's time. Even that book of inonzi chiko Ecclesiastes, there is a passage hanzi pane nguva yezvese.
Saka Yeah. yes, saka it's like a wheel rinenge richitenderera harizi panzvimbo one. I think that's how life is, kuti rakaita sevhiri. That is so true. Yeah. That is Yeah. zvafanana ukatarisa mukadzi uya the issue of blood uya anoita 12 years handiti achitrya everything and wozoona kuti not to say maybe pamwe kutenda hatina or anything like that, but there is also that thing kwadaona bhaibheri rinotaura kuti hanzi without faith it is impossible to please God. Saka also sometimes we also have to introspect and just see muupenyu hwedu kuzvitarisa matiri kuti kutenda kwacho kutinako here uye ndiri kudira chinhu ichi ndiri kuchidirei. What is the reason for my wanting this? Ukada kutarisa mukadzi uya the issue of blood hana angoti ndida kungobata inonzi hemu chete, just the hem of his garment. But ukada kutarisa pane vanhu vaivepo vanga vakakomberedza Jesu because zvinonzi vanga vakawanda paanozoti who touched me, vanhu vanotoshaudza kuti munhu ari kubvunzei, yet there's so many people who are touching him. Asi vanga vakawanda, vamwe vaida kutorapwa ipapo vaiteera Jesu, vamwe vakatoguma Jesu vatori nezvirwere but vanoita sei havana kutomborapwa, vakatobata hembe yakakura pamwe neruoko but havana kuporeswa. But this woman says, I must just touch the hem of his garment. And that was what he believed, if I do that, it's going to heal me. So we must just also learn to exercise our faith and pray also for our faith. Kuti Mwari ngavatibatsire kutenda. Because it's not easy kutenda, Sometimes pamwe unenge situation yako yawanayo kwenguva yakareba woti zvingangoitika chete nekudai hazvingaiti. So simple, so easy. Dai Mwari vakangotibatsira as well just to believe in his word. Let's work on our faith, to grow our faith, to exercise our faith, to work out our faith as well, because without works, faith is dead. Saka Mwari angotibatsira to be able to do that. Instead, pamwe kuda kuti you've been trying zvakadai hazvisi kushanda, chisiyana nazvo, iwe chitraya maybe kungotsvaga Mwari chete, chitotsvaga Mwari kuti umuzive nekumwe kumuziva, kana usaroorwa, kana kuti urwere, kana kuti kushaya mari, kana kuti kushaya basa, kana kuti chii, wotombozvita set aside, womboti teki nekuvatsvaga ivo Mwari vacha kuti okay, ndakuda imimi wacho imimi, chindiratidzai imimi, chindidzidzisai imimi. Change your focus from that situation and concentrate on Jesus. paunongoignore kutsvaka bedzi Mwari ndipo vanotanga kutokuitira manje ipapo. Saka paunonge uchimboti nayo uchimboitarisa uchimbodii vanoti okay chimboitai zvekuti saka patinezenge takuzofokasa nawo manje wana zvinhu zvakutoita ndizvo kunotenda Mwari sure. Pane pakanyorwa pana Psalms apa panoti hanzi izvo Psalms 139:16 pakati meso enyu akaona muviri usati waumbwa, like muviri wangu, mazuva ose andakarongerwa akanga akanyorwa mubhuku renyu, rimwe rawo risati ravapo. Saka maurongero edu isusu akatonyatsosiyana naMwari, because remember kuti Mwari vatori nebhuku racho iri pamberi pavo iri rine madhetsi nemazuva nemakore. Ende ukaverenga bhaibheri zvezvo nzvimbo zhinji dzinotaura kuti nguva yakanga yatarwa naMwari yakati yakwana, zvakati zvikadai zvikadai zvikaitika. Saka sometimes zvinonetsa kunzwisisa, because isusu sevanhu tine nguva dzedu dzatakatara,
zvakafanana anonzi ani Zakaria naElizabeth. I'm sure vaitarisira mwana vari kuma30 or iko kuma20 or something, vachitarisira mwana. And then the reason ngirozi yakamuti ndiri kuvhara muromo wako because vaiziva kuti achatanga kutongorotomoka because vanga vatozvita right off kuti kune zvinhu zvakadaro kuti kana munhu abva zera hanzi miri nhengo dzaafa like anenge achinzi ari kubva kupe mwana wacho. So mabhuku aMwari akasiyana needu isusu, and amene ambomenshena ndichena here kuti munhu nemunhu like Mwari vane bhuku remunhu nemunhu risina kutombofanana nere the next one, like togara tichitaura kuti izvo mumwe munhu 18 kana 20 years chaizvo atotenga imba atodai ototi izvo imamai neya muri kungotata mazuva enyu asati akwana, mubhuku renyu hazvina kumbonyorwa kunzi ndo zvamuchaita izvozvo ipapo. Pane gore rakanyorwa naMwari nenguva yakanyorwa naMwari kuti uyu munhu munguva yakati ndichatumira ngirozi dzangu, ndichatumira nhingi, ndichatumira vanhu vangu zvakadai zvakadai zvakadai. Ende ukaona kuti especially the book of Kings, the Old Testament, ukaverenga ningirikini yaye kuti everything God declared zvakaitika zvese zvavakadeclare kuti ye mambo nhingi achazoti ye Ahabu naJezebheri vachazodai vachazofa vachidyiwa nembwa ye ava kuti zvese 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 zvese. Yes. So hapana shoko raMwari risingazadziswe no matter how long it takes. Yes. Yeah. That is so true. Zvakanaka tichiyeuchidzwa kunzi aiwa ungava mumasituations akaita sei, kana nguva yakwana unongobuda. Yes. Kudetsa chakanyanya kukosha kunamata Mwari nokuvada Mwari vachona. Yes. Job 3. Hakuna akazombogara imomo kusvikira. Yes. Kudetsa. That is so true. Job 3 ndomufarira ini. Anotaura danzi Job. Okay. Scripture inotaura kuti I will restore all the years the locusts have eaten. Okay. Jesu atarota achadzosera zvamakatorerwa. Anoti makore. Anti murikuona mazhinji. Yes. Makore. Pamwe maambuya mhenu makore mangani ndo ana Elizabeth vaya maimwana anasara 90 years. The Lord restored the years dzavo dzavai to the years where they were supposed to have given birth, time inokwanira inofanira. Those zvinotaura shoko raMwari. The Lord says he restores the years that the locusts have eaten. So kureva kuti uchadzoserwa makore ako awakabirwa nemhashu namupedza chose. And you are going to be able to do. Ndopai patinomboti tinosimbodzekana sidho rinoti inini ndine ndichida imba ndichiri kuzvinzwa, ndichagona kutsvaira, ndichagona kuidii. Anditi you see. But unozoona kuti Mwari kana vane zvavakati vachakupa zvawaida izvozvo vanokupa, ende unenge uchine simba still to enjoy zvinhu izvozvo. Zvakafanana naCaleb. Caleb anoti akaiva espy paipa vakaenda kuCanaan when he was 40. After 40 years, he was still not given his promised land yaanga akapromise 40 years later. But anotaura kuti nyangwe now ndaane makore akadai, but I still feel as though ndine 40 years pamazuva aya andakaendeswa kunoningirikeni. So zvinhu zvaMwari hazvina kufanana nezvevanhu. Even his ways, Bible rinotodaro kuti nzira dzavo namaitiro avo namafungiro avo, they are not like ours. But ngatirambei takangobatirira. And this word is yours. Every word that is written in the Bible rakataurwa naMwari rakatumirwa kuvanhu vake rine zvekunaka, zvekurapa, zvekupfuma, zvekudii. It is take it for yourself. Me,
I claim that it is my word. Ishoko rangu. Hamene ndaiudzwa madzimambo. Me, I'm also a princess in the kingdom of God. Bhaibheri rinotaura tiri vadyi venhaka tichatonga pamwe chete naMwari. Handimukona. Zvoro maprofita aya tanzi takaiswa pasi zvishoma. Ndozvinotaura Bhaibheri. Hanzi we made a little lower than Christ. So madzimambo hatingafungidza kuti aipiwa madzimambo enguva iyoyo titori pamusoro pemadzimambo iwawo, because isusu we live with Jesus in us. Ukatarisa Bhaibheri pari rinotaura kuti mararamiro amuri kuita nawo ekuti nyange vanhu vaida kuti Jesu arambe ari mupenyu asaende kunoroverwa madisciples ake, but anotaura kuti I'm going to send you a helper. You are going to have my spirit in you all the time. Saka zvoreva kuti isusu titori nehumwe umambo hunodarika madzimambo ekare kare aya, because ivo vaita kutsvaga Jesu wavaitsvaga ange asipo, aive ari kure kudenga uko. Isusu tiri kutaura zvaJesu naMwari anogara matiri tinaye. Saka I think the moment we allow ourselves to have that understanding and know kuti ndomamiriro azvakaita Mwari haasi kudenga ukoko kwakuti tofanira kumirira nhingi nanhingi anonomushedza, but kuti ari matiri, and Mwari vakatibatsira to be able to activate him in us. Tinoona mabasa ake makuru ende tinopuhwa simba nekugona kumira nekuita zvinhu zvake nenguva yakafanira. Meni chenai mataura iyi handasina ndaingoiverenga but ndasina kunyatsonzwisisa zvezvaikutaura. Yamati izvoni kuna Joel chapter 2 verse 25 yekuti ndichakudzosera izve makore kwete gore. Yes, makore. Unonzwa kuitwa zvakanaka, unonzwa kudzoreka, unonzwa kudzikama. Vanhu vanenge vachingoona vachiseka kuti mbuya, but iwewo maurika unochinzwa chisana chiya chichipo chiya chemakore aya acho aimakore acho aifanirwa iwawo, ndozvaunenge uchinzwa. Saka at the end of the day ndokunaka kwaMwari kwekuti anokuitisa izvozvo vanhu ndosaka Mwari chavatarise zvinotariswa nevanhu. Saka Mwari vakangotibatsira kugona, let's claim this word, it is ours. Ichokwadi, tinotenda. Vanhu vazhinji vabatsirika ipapo. Vadikani, tinotenda nezuva ranhasi. Nguva yedu ndoyadyana zvayo, but I'm sure kuti pamuchanzwa shoko iri muchabatsirikana kuti Mwari vakatipa shoko ravo kuti munhu wese abatsirikane naro, uye kuti ndo mepu yeupenyu yemukristu wese anotenda kuti shoko raMwari ndo guideline yedu yekutenda kwedu. Plus rinotaura kwatiri, ndiMwari vanotaura kwatiri. Pane kwakatonyorwa naPeter futi achiti hanzizvo shoko iri rakafemerwa naMwari, which means it's the word, it's his word for us. And also vanopindura munhu wese. It's just that zvatareva kuti mapinduriro avo ndo akasiyana needu isusu, kuti isu nemacalculations edu kuti ndani 30 kainoda dokta vanoti hanzi kana uzosvika 30 auzozvara pano zvakawanda wanda according to vanhu, but Mwari zvataurwa mai manje kuti Mwari havaoni semaonero edu, havaverengi semaverengero edu. Vanotori nebhuku remunhu wese pamberi pavo, vanoziva mangwana ako, next year vanoriziva kuti uchava panyika makore mangani, zvinhu zvese zvauchaita panyika zvese zvakanyorwa mubhuku raMwari, uye zvinoitwa at the right time. Saka hapana munamato usingapindurwe vadikani. It's just that havangopindura njee, vanopindura zvakarongeka zvine ubaba mukati. Murengotaura izvi hamene pachine nguva here, asi makuseni ndachiti Mwari
you know what, imi muri Mwari vanokanganisa marongerwo anoita evanhu. You just cause chaos mukutenda kwevanhu, zvavanoti zvinofamba kudai, zvinofamba so, zvinofamba so. Imimi you come in there mobva madisrupta, moratidza kuti you are still God, you can still do even zvisina kutarisirwa, zvinonzi hazviite sekudaro. Then I read the story earlier yemukadzi anonzi maqutuplets 5, vana 5. When I read the story, notati hanzi haana kana kumbonzwa macraving kana kumbozvimba makumbo kana kumboita any maissues nemarriage nenonzi nepregnancy, yet you would find kuti umwe munhu anoita mwana 1 or 2, 1 mwana, but nhumbu iyoyo inomukonzeresera zvisingaite. Saka Mwari vedu ava vanoita zvikuru-kuru zvinodarikidza zvatingafunga nekufunga kwedu isusu. So let's just, Mwari ngatibatsire to think beyond. Yes. Okay, vadikani, tinotenda nenguva yenyu, uyezve musakanganwe kusubscribe nekulike nekushare nehama nevadikani. Batinokutendai nekuda kwezuva ranhasi nekutirangaridza shoko renyu kuti rudo rwenyu haruna kupera. Hapana munamato wamusinganzwe, hapana futi munhu wamusinganzwe kana kuti wamunoignora. Tiri kutendai neupenyu hwedu kuti mazuva edu akaverengwa nemi, anozivikanwa nemi. Saka mazviita henyu nekutitendera nguva ino. Tinonyengetera munhu wese achanzwa shoko iri kuti abatsirikane, aencouragwe, asimudzirwe mumweya wake, asara apa nechimwe chinhano chekunyengetera. Mazviita henyu Baba vedu nemuzita raJesu. Amen. Amen. Madikani, bye bye. Bye. Bye.